chiverengo chedu chamangwana nedu muzora nhasi 18 July 2020 kubva kubhuku ra 2 Samuel tibatirewo 2 Samuel chapter 11 verse 1-5 ndiyo ichava main reading yedu. We are going to utilize the whole chapter, but for our discourse this morning we are going to read from 2 Samuel chapter 11 verse 1-5. Tiverengerewo 2 Samuel chapter 11 verse 1-5. David na Bathsheba. Zvino gore rakati rapera panguva yokurwa kwamadzimambo, David akatuma Joabi pamwe chete navaranda vake navaIsraeri vose vakaparadza vana vaAmoni vakakombawo Rabha. Asi David wakasara paJerusarema. Zvino nenguva yamadekwana David akamuka panhovo dzake akafamba pamusoro pedenga reimba yamambo. Akaona aripo padenga mukadzi wakanga achishamba. Zvino mukadzi uyu wakanga akanaka kwazvo pakuonekwa kwake. David akatuma munhu kundobvunza kuti mukadzi uyu ndianiko. Mumwe akati, ko haazi iye Bathsheba mukunda waEriami mukadzi waUria muHiti here? David akatuma nhume kundomutora akasvika kwaari akavata naye nokuti vakanga anatwa pakusanaka kwake. Iye akadzokera kumba kwake. Verse 5. Mukadzi akatora mimba akatuma shoko kuna David akamuudza akati, ndava nemimba. Verse 6. Tinoda kutenda Mwari varopafadzwa kurekwa kweshoko ravo. Musoro wedzidzidzo chamangwana nano unotiwo the giant that killed David. The giant that killed David. Mubvunzo wandingava nawo hama wadikanwa pamangwana nano kwauri ndokuti, what comes to your mind when you hear the name King David? Zvinongopinda mufungwa mako paunowa kana tichiverenga mukati mebhaibheri pamusoro paDavhida. We all remember him by his act of slaughtering Goliath the giant. One of Saul's servants described David as a mighty valiant and a man of war and prudent in matters, and the Lord is with him. David was a man after God's heart. He was a man of war, so strong that he could kill a lion with a sling and a shepherd's staff only. Kana tichitaura pamusoro paDavhidhi, umwe munyori achinyora mubhuku rinonzi Patriarchs and Prophets papage 643, anoti, not infrequently the lion from the thickets by the Jordan or the bear from his lair among the hills came fierce with hunger to attack the flocks. According to the custom of his time, David was only armed with his sling and the shepherd's staff, yet Eli gave proof of his strength and courage in protecting his church. David waiva mhare, waiva murume, waiva nesimba rokuti waiti iye kana achida kumbonoita tourist, waigona kupinda mugona reJou National Park mune shumba nemapere nemachita nezvimwe zvakasiyana siyana, waienda kone rekeni yokufura nayo nekatsvimbo. Ndozvaiita nazvo mumusango makadaro. Taiverenga tichakura mabhuku anaJekanyika vachinzi vaidzikana vachifamba musango kana kuvira vaikwira mumuti. Aiwa, David haisi mhando dzokukwira mumuti, waingoda rekeni yake nechitsvimbo kana shumba youya kunyange iri fierce with the hunger. Zvinonzi waibata ndebvu wobva waidangura muromo worashira uko wotora mbudzana negwayana ochengetedza zvakanaka mukati mousiku achifudza makwai nembudzi. Saka tiri kutaura nezvemurume waive mhare kana yasvika panguva yehondo. Mukanda kuna 1 Samuel chapter 17 verse 34-35, David anototaura achitaura kuna Sauro achiti, when there came a lion or a bear and took a lamb out of the flock, I went after him and smote him and delivered it out of his mouth. And when he arose against me, I caught him by his beard and smote him and slew him. David kuti ndaibata shumba nendebvu dzayo, kana ndaibata nendebvu dzayo ndoiuraya. Saka tiri kutaura nezvemurume wakanga akasimba akagwinya fizikali ivenga zvasvika panyaya yokurova chaiko hondo. Zvinonzi wairova hondo yaih
murume wainzi David. Musoro wenye unoti iwo, the giant that killed David. Tinomuziva David achuraya the giant Goliath. Saka Bible notipa mkana wekumbo ongorora David achirakasha Goliath. Asi nasi muruto wazvakanaka ndozvandiri kutotaura musoro notuti the giant that killed David. He is a giant killer. Kana asi munhu anzi David. Ma giants ose atinoverenga mukati meBible taisangana kuti tinosangana na David achiuraya ma giants. Dzingari hondo dzose dzakarwa varume veumhare zvinonzi David wairakasha. Waipedza vose asi nhasi musoro unotiwo the giant that killed David. Toda kumbotsvaka nyaya irimwe giant rakauraya David. Vanhu vazhinji havana kumboona mukana wokuongorora nyaya iyoyi yokuti vambodzidza pamusoro pe this giant that killed David. We want to unpack the giant that killed David. My brothers and sisters, this morning, David was a man accustomed to victory. David wakambonogara mulendi yevamwe vainzi maZifites. Aenda kundogara ikoko ndo mazuva aya kana muchirangarira aichagwana Sauro. Sauro wanzwa kuti David is now anointed king of Israel. Zvinonzi David ran away nokuti waiziva kuti Sauro waida kumuuraya. Not because he feared to make a fight with Saul, but David went, I cannot touch the anointed of the Lord. Saka he ran away ndobva anogara munzvimbo dzemaZifites. Zvinonzi mamwe maspai ekumaZifites anoenda ondoudza Sauro kuti aiwa David uri uno kunyika yekwedu. Saka Sauro unonzi unotanga kutsvaka kuti angamuwana sei David. Saka vari pane rimwe sango usiku Bhaibheri rinoti izvo David Sauro nevarwi vake vakabatwa nehope. Vabatwa nehope zvinonzi David wakanyavhaira nyavhaira achida kunotsvaka achifamba nemachinda ake vachinda nehondo vainzwa naAbishai. Anonzi achifamba wakasvika ndobva aona panga pane kempi yaSauro. Sauro zvinonzi anoudza Abishai kuti regati mhopinda tinoona kuti hondo yavo nemhare dzaanadzo vakambowanda sei. Usiku ihwohwo Sauro naAbishai vanobva vafamba vopinda mukempi yaSauro. Sauro ari kuvhima David kuti amuuraye. David naAbishai vapinda mukempi vanoona panga pakavata Sauro. Sauro akavata anga akabaya bvumo rake rine chekumusoro kwake nechitende chake chemvura changa chine chepamusoro pake akavata. Parutivi rwake paSauro pakanga pane Abhuna. Abhuneri ndiye akanga ari komanda wehondo yaSauro. Zvinonzi David naAbishai vapinda ipapo. Zvinonzi Abishai unoti kuna David, Mwari wadheriva mambo Sauro mumaoko enyu, ndipe inzwi izvozvi ndibaye kamwe chete, handingamubayi kaviri akamuka. David akati usadaro, mumwe muzodziwa waMwari, handingabati muzodziwa waMwari. Chitora hako pfumo rake nechitende chake chemvura tiende. David anorega kuuraya Sauro otora bvumo nechitende ndobva vadzokera vava kunze kwemusasa. Anoshedzera kuna Sauro kuti nhai Sauro kuvanokurinda vanaAbhuneri varipiko? Chitarisa kuti bvumo rako nechitende chako chiripi. Sauro paanoti kwara kwasho anoona bvumo rake nechitende chake chemvura hapasisina. Ndobva ati ko ndiwe here mwana wangu David? Zvirokwazvo ndiri munhu akachoipa, dzoka hako, handingakuiti zvakaipa. But David haana kudzokera. Ndoda kutaridza umhare hwakanga huna David kuti he was being hunted by Saul, but he was so artistic and he was a man of war so that he could go into an enemy's camp and do whatever he wanted and go back without being discovered. He was a skillful hunter. He was a skillful fighter. He was a superpower on his own. This is the man we are talking about. David is a man who is accustomed to victory. But mangwana reno toda kumboongorora David achidifitwa ne a giant. The slaughter of David by a giant. Ndozva toda kumboongorora panapa. Kana mukaita nhoroondo yaSauro. Sauro unonzi waigara achirohwa nemaFiristia. Waita akaenda kuhondo okundwa nemaFiristia. But patinoverenga nhoroondo dzaDavid, pose paenda kuhondo he would come out a victor. Rugwaro rwataverenga kuna 2 Samuel chapter 11 verse 1 to 5 rinotaura kuti and it came to pass after the year was expired
At the time kings go forth to battle, that David sent Joab and his servants with him and all Israel, and they destroyed the children of Ammon and besieged Rabbah, but David tarried at Jerusalem. Panapa zvinonzi verse 2, and it came to pass in an evening tide that David arose from his bed and walked upon the roof of the king's house. And from the roof he saw a woman washing herself, and the woman was very beautiful to look upon. Ndakuti mubate mashoko ari kurehwa anotuma varanda vake kuti ko mukadzi ndoupiko zvikanza asi here mwanasikana waEriamu mudzimai waUriamu hiti zvikanza aiwa inde munomutora muuye naye zvinonzi paakanomutora wakavata naye akabva abata mimba. Hama dzinodikanwa pamangwanani ano musoro wenyaya unotiyo the giant that killed David. Muchaona kuti when David met the giant called Goliath, we are privileged to witness his great victory. Every time David stepped into the battle, he would be assured of victory and trophies. However, when David entered into the battlefield with his own heart, he was defeated resoundingly. He was given a single blow and found himself flying to the canvas. Ndati pose paipinda muhondo David taiona isu achikunda asi panguva ino Bhaibheri roda kuti vhurira rimwe window. David paanopinda muhondo nemoyo wake, David paanopinda mukati mehondo nemoyo wake, wakarohwa zvimupokoma zvematsenga nzungu akawira pasi achigomera. Ndo zvatoda kuongorora pana nyaya yatoda kudzidza ya David inotidzidzisa kuti we should be aware of the internal giants that dwell in our hearts, the giants that are more deadly than all the other giants you may think of. Hama tunadikana pamangwa emangwana nano. Asma giants ewere a sickness. Asma giants enzara. Asma giants yokutsvaka nokutsvaka nokushaya nokushayisisa. But my giants anogara mukati mehana dzedu. Do my giants anotikunda. Do my giants anotiparadza. These giants, we carry them from place to place. Ana nzvimbo yanga singapindi. My giants anogara mukati mehana dzedu. They are in us from place to place every moment of life. These giants dwell in the heart. Do my giants atoda kuongorora akauraya David. Ama tinodikanwa, the giant that killed David, it is the giant of lust. I giant inamuchiva, ndora kauraya David. Wamupenza kurova shumba, wapenza kurova mapere, wapenza kurova na Goliath. But zvinonzi izvo giant raigara mukati memoyo wa David. Giant inamuchiva, ndora kamurigira pasi, akahefu. Ama tinodikanwa, pangwani mangwanani, the giant that killed David is the giant of lust. David, up to this point, paverengwa, pa chapter 11, verse 1 to 5, 2 Samuel, akanga asina kumbotesta defeat mukati mupenyu hwake. David, ndo vaitonzi, ndo vanorira mazuva avo. He was the superpower of his time. Nguva dzaDavid, ndo vaiva masuperpower, ndo vaiva vanaAmerica venguva idzodzo. Nokuti waiziva kuti ukaenda kuhondo nayo America panguva iyoyo inova David. Waitoziva kuti aiwazve pako pakuperera. Ndo vaigona kutotemera dzimwe nyika masanchi. Vaigona kutemera nyika masanchi. Saka he was the giant of that time. He was the superpower of his days. Ama tinodikanwa, David was undefeated in battle. He had led the nation into military growth. He had led his nation into spiritual growth. He had led his nation into economic growth. No one would have minded him taking Bathsheba to wife or taking wives. Nemagatu mazuma iwavo, madzimambo akapoteredza. Vose vaizviwanira vakadzi nokuwana nokuwanisa. But David paakazviita, kunyange masubordinates ake akatotumwa kunotora Bathsheba. Zvaitoita sokuti zviri normal. But because he was a man after God's heart, hazvaigona kuramba zviri normal. Nemhaka yei? Nemhaka yokuti Mwari ane zvaakanga akataurira madzimambo zvaisafanira kuita panguva yaIsraeri. Saka tinosangana panapa naDavid achitora hake mudzimai womunhu. Vanhu vazhinji havana kuva nazvo, havana kuva concerned about that. But God was concerned.
Hama tinodikana kune zvinhu zvatinotora simbu mupenyu tofunga kuti vanhu zvavasina kundivhudza saka hazvina basa. But Bible rinotaura kuti God is concerned with how we behave. Saka zvinogona kuva zvinhu zvakajairika mucommunity kuti zvinoshamisira chii kuti abatwa nemurume wemunhu, zvinoshamisika chii kuti abatwa nemukadzi wemunhu. Aiwa, kunyika zvinogona kusashamisa, but because God is concerned with how we live on this earth, Mwari unotori nehanya nazvo kusvika zvakarekodhewa mukati meBhaibheri. Rugwaro wa 2 Samuel chapter 5 verse 12 to 13 kunototiudza kuti go, and David perceived that the Lord had established him king over Israel, and that he exalted his kingdom for his people Israel's sake. And David took to him more concubines and wives out of Jerusalem after he was come from Hebron, and there were yet sons and daughters born to David. Bible rinotiudza kuti David wakazvitorera mhombwe nemagirlfriends nevakadzi akazviunganidzira after abva kuHebron. Sauro afa, David unobva Hebron achinda Jerusalema kuti andogara pa the throne of David. Saka Bible rinotiudza kuti wabva Hebron wabva Jerusalema, David wakazvitorera vakadzi nezvipfeve nemhombwe akazviitira mamai akazvarirwa vanakomana. Saka David unotaridza kuti panapa the giant called lust was taking toll on his life, ravaging his life. Ndo zvatiri kuona panapa. Muchaona kuti Bhaibheri rinotaura iro, ndibatsirei Deuteronomy chapter 17 verse 14 to 17. Bhaibheri rinotaura zvinhu three things Israel's kings were forbidden to do. Kune zvinhu zvitatu madzimambo aIsraeri akanga asingabvumidzwi kuti aite. Kune zvinhu zvitatu madzimambo ekwaIsraeri haifanira kuita zvinhu zvitatu izvozvo. Regai tiverenge Deuteronomy chapter 17 verse 14 to 17. There were three things that the chosen king was not permitted to do kana achingazopinda mukati mepromised land. They were not supposed to accumulate horses, point number one. They were not supposed to accumulate wives, point number two. They were not supposed to accumulate silver and gold. Tiverengere chinzwa Deuteronomy 17 verse 14 to 17. Three things that the kings of Israel were forbidden to do. Tiverengere. Verse 14. Zvinokana ukasvika panyika yaunopiwa naJehovha. Kana wasvika panyika yaunopiwa naJehovha Mwari wako. Ikava yako. That's right. Ukati ndichazvigadzirira mambo sezvinoita ndudzi dzose dzinondipoteredza. Kana mafunga kuzvigadzirira mambo sedzimwe nyika dzose dzinokupoteredzai. Right. Zvirokwazvo unofanira kuzvigadzirira hako mambo. Uchatsaurwa naJehovha Mwari wako. Unofanira kugadza mumwe kuhama dzako kuti ave mambo wako. Haufaniri kugadza mutorwa asati ari hama yako, asi ngaarege kuzviwanzira mabhiza. Chokutanga, kana magadza mambo iyo ngaarege kuzviwanzira chinyi? Mabhiza. Point number two. Kana kudzosera vanhu Ijipita kuti azviwanzire mabhiza, nokuti Jehovha wakati kwauri, musadzokazve kubva zvino nenzira iyo, uye ngaarege kuzviwanzira vakadzi. Chechipiri, usazviwanzira vakadzi, usazviwanzira mabhiza. Point number one. Mambo haifanira kuzviunganidzira mabhiza. Point number one. Point number two. Kwanzi usazviunganidzira vakadzi. Mambo waya asingafaniri kuti vakadzi vakawanda. Point number three. Kuti mwoyo wake urege kutsauka, uye ngaarege kuzviwanzira zvikuru siriveri nendarama. Point number three. Usazviwanzira siriveri nendarama. Saka kune zvinhu three madzimambo ekwaIsraeri haaifanira kuzviita kana vachinge vapinda munyika yechipikirwa vazozvigadzira mambo sezvakaita nyika dzakavapoteredza. Chekutanga, they were not supposed to accumulate horses. Point number two. They were not supposed to accumulate wives. Point number three. They were not supposed to accumulate silver and gold. My brothers and sisters, this morning, God, David honored commandment number one and commandment number three. David did not accumulate horses. David did not accumulate silver and gold. But unfortunately, he broke the second commandment. He accumulated wives. So he had offended God in that point. Bible rinotitaurira isu kana mukaenda kuna 2 Samuel chapter 8 verse 4. Inoti, and David took from him 1,000 chariots and 700 horsemen and 20,000 footmen. And David halved all the chariot horses, but reserved of them 100 chariots.
verse 2 Samuel 8 verse 4 inotiudza kuti David paakange adifita mambo Hadadeza mwanakomana waRehob king of Zoba. We are told that he destroyed the horses according to the commandment. 2 Samuel chapter 8 verse 4. Saka David wakanda kano wakanogura anodziko dzinotsika pasi mawanda. Akanogura mawanda emabhisa amambo Hadadeza. Ndobva amagura achifollowa commandment yokuti you shall not accumulate horses. Saka unoenda uno uno destroy. David obeyed not to accumulate silver. We also read that he dedicated pana 2 Samuel chapter 8 verse 7 to 12. Zvinonzi David, he took the shields of gold that were on servants of Hadadezer and brought them to Jerusalem. And from Beta and from Berotai, cities of Hadadezer, King David took exceeding much brass when Toi, king of Hamath, heard that David had smitten all the horse of Hadadezer. Then Toi sent Joram, his son, unto King David to salute him and to bless him because he had fought against Hadadezer and smitten him. For Hadadezer had wars with Toi. And Joram brought with him vessels of silver and vessels of gold and vessels of brass, which also King David did dedicate unto the Lord with the silver and gold that he had dedicated of all nations which he had subdued, of Syria and Moab, and of the children of Ammon and of Philistines, and of Amalek, and of the spoil of Hadadezer, son of Rehob, king of Zoba. Total to one Bible, which wakatora silivheri yose negoridhe akandozviisa kuna Mwari. Saka David, why follow the three commandments? He did not accumulate horses. He did not accumulate silver and gold. But the second commandment he had said, you shall not accumulate wives. David disobeyed one commandment. But unfortunately, he disregarded the commandment number two, for he obeyed the other commandments, but went on to disregard commandment number two by proceeding to accumulate wives. My brothers and sisters, God's commandments are not multiple choice. When you obey the commandments of Jehovah, tino obey yose yakakwana. David akanga ane 2 out of 3 marako chamazuva anongati ane 67% saka anga ane grade B, but kuna Mwari hakuna chino 67%, either it's all or none. God's commandments are not multiple choice. As a result, David had an enemy. A giant attacked to him, the enemy called last. This enemy, my brothers and sisters, has brought several men and women in high offices to their knees. Oh, my brothers and sisters, this could be your challenge. Amadzinodikanwa, lust is a marauding enemy. Ruchiva imhandu yaparadza madzishe, maminister ehurumende, mapresident edzinyika, mabhishopi nemapane nemafundisi vemakereke nemaprofita nana men of God. Vaparadziwa nemhandu inonzi lust. This enemy is a marauding giant. It flawed David. Amadzinodikanwa, vari kuonwa zhinji wherever you are listening to me. Wa, inotori mhandu iri mukati memoyo wako inogona ngechikunetsa. Vazhinji kungoguruka muzupuko akangoona sketi neblouse anoda kutomboza kuti sketi neblouse iyo inogara kupi. Hawi zvakanaka kusvika aziva physical address yesketi neblouse yaaona achiburuka muzupuko. Idambudziko ranetsa mukati menyika. Vana vari kutambura ukangoona dhuku yakasungwa musoro nebhodhi yadarika pamberi pako unoda kutanga watomboziva kuti isaizani. Waida ukanobataiwa kuti isaizani unoda kutomboziva kuti dhuku iyo inobva panhambani. Idambudziko ranetsa madzishe namadzimambo nekereke yaMwari kutambudzwa nenyaya yethis giant called lust. My brothers and sisters, I am talking of David, why is a man after God's heart. But this man, one day, wakanyadzisa Mwari wake, waona mukadzi wakaisvonaka, achigeza ari pamusoro perufu. Saka giant yanetsa mukati menyika, vanhu vazhinji vatambura, funga vana vako wawakatiza kare, nemukadzi wawakatiza kare ukafuratira, uri ikoko kwauri kumutapa, uri ikoko kuwaskoti nekumukopa, uri ikoko kuzengeza nekubudiriro, ndatifunga mhuri yako yawakasiya kuboritere. Bhaibheri riri kuti imhaka
nation. You could be a giant killer with a chief executive officer and MD Kabasako Kono Shanda. Mano Kona Spida Pagate, Mano Sao Kano Kusaluta. Never came to a giant in your own field. But today the Bible is saying, but there's this giant that is troubling you in your heart. And the Bible wants to give you a solution to come out of the muddy waters that you are in right now. The danger with this enemy called lust is that it latently exists in every man's heart, ready to be aroused, and as soon as it is aroused or given an opportunity, it rears its ugly head. Admitting the existence of this giant is the first step in dealing with this giant. Manua Shinji, Avazini Kuti giant, Inoto Karamu Moyo, Inokominated Ti Kwenyewe, Kanayato Kwanyua, Yosumutam Sorowai. Sarakushi Gamshia Kuti Shirimo Katime Moyo, Nokuti Munupakano, Na, Neru Chiva Ne Monsioyo, Yaka Jabana Satan Katimehan. Kuziva Kuti Notora Lamayu Katimo Penu is the first step to be liberated. Amat Nodikana, Pose Pono Fama Katime Maputa, you may go to Britain, you may go to America, you may walk all over Africa, you will find street kids abandoned children, misery and disease, just because of this giant, the giant called lust. Musoro Wenyaya Msakangama, Unotio, the giant that killed David. There are certain things, my brothers and sisters, that were allowed to grow in the life of David, that allowed this great giant to grow. Kune zvinhu zvakatendekwa kukura mukati meupenyu hwaDavid zvakazoita kuti this giant, the giant of lust, ikure. Point number one, neglected duty. David, panguva iyi sezvaverengwa mukati meBhaibheri, he should have led his men to battle, but he chose to return and remain home at Jerusalem. There is danger in neglected duty. There is danger in remaining home when others go to church. There is danger in reveling in sensual behavior when others are fortifying their minds with the word of God. Mukati mezvara nhasi ukapinda mukati metaundi izvozvi masikati anobuda ndinokupedzera kutienda uchingopinda mumashop eclothing unosangana nemagraphical images of pornography. Zvidhori zvinoturikwa hembe zvinongodepicta pornography. Zvakatopendwa zviri zvepingi zvine kara kuti zviratidze zvokuti ndo chaizvo. Saka pornography is everywhere and you are feeding your eyes with sensual and graphical images that promote this giant. But the Bible records that there is a danger in reveling in sensual behavior. Whereas we should be fortifying our minds with the word of God, the armor of God. Put on the whole armor of God if we are to succeed to fight this giant. So whenever there is neglected duty, there is a danger that something will fill in the void, will fill in the space, will give you duty. So if you do not attach yourself to the duty of God, the devil is ready to assign you a post of duty. Point number two, ime akaita kuti David ashike pakupinda pa element last. It was idle time. Bible inovereka paverse kuti David was in bed and awoke from sleep in the evening. Hamazi inodikanwa Bible inoti 6 days thou shalt labor and rest on the seventh day. But David was idle. Chinotoshamisa pavhesi nechokuti kana muchivereka muchimhanya hamuzvihwisisi. Zvinonzi it was in the evening tide. Kureva kuti David anga akavata masikati ndobva rapo akavata ndokuzomuka zuva rovira. Zuva rovira ndobva amuka ndobva aimbofamba-famba pamusoro perufu yamambo ndopaanoona mukadzi achigeza zuva rovira. But kana usinanyatsokuverenga hauzozvihwisisi, chizvibvunza kuti nemhaka yeDavid waya akavata masikati. Inyaya yekuti he was idle because yaiva nguva yekuti madzimambo aende kunze kundorwa, but iye anoona the victories that God had accorded him. Ndobva ati aiwa kuna naJoabhu, chinde munorwa hondomupedzise nokuti tapedza kuraka shavari. My brothers and sisters, David was sleeping during the day. Too much free time is a danger. And I remind the devil's workshop, occupy till I come. The Bible says, occupy till I come. Those attack out on a chest, chest or another to tell till idle. But he commands us to occupy till he comes. But because of idle time,
was sleeping during the day. Zuva romira ndopano muka. Wereza kana zuva romira ikwaye kunozorora kuchigedza obvaina kunovata kumba kwako. Iye ndongo yakumukana kuti akwera ari aitu. Aitu time was one of the causative factors for this unfortunate incident that befell David. Imwe chikonzero chakaita zvakare kuti giant iri rikwamanze David inyaya success. David enjoyed absolute success over his enemies. And people develop a feeling of invincibility after success. Vanhu kana vachikobudira mukati meupenyu hwavo vanopindwa nepfungwa yekuti havanzwemwo, hakuna chingavakunda, hakuna chichavagona, havachabatiki nokuti vava successful. Saka navamhorosa hama vakutotora mugoti vamhorosa nemugoti nemhaka yokuti vabudirira. Havachagoni kukwazisana navarombo, havachagoni kuyanana navarombo nemhaka yokuti vakapomerwa nhoko dzezvironda. Saka because of success, people develop a feeling of invincibility. Invincible. Saka izvozvo zvakaita kuti David afunge kuti mukadzi womunhu anogona kungomutora, hakuna angamubvunza nokuti ndiye shasha yacho, ndiye ari kutinhira panguva yacho, ndiye mambo. Saka zvakaita kuti this giant of lust ikure mari nokuti success yakumuratidza kuti zvose anogona kuti achiita nokuti chii chimwe chasara kuti achive nokuti the Lord was with him. Chimwe chakakonzeresa pana David inyaya yepride. David knew God was with him, forgetting that God is with those who abide in him always. Amos 3, verse 3, can two walk together unless they are agreed? God can only remain with us, my brothers and sisters, as long as we are in agreement with him. Mwari haagoni kufamba nesu, kana sichike tadauka kana kutsauka pazviga zvake. Ndinoshamisika nevanhu vanofunga kuti vanogona kungofamba namwari ivo vakatsauka pazviga zvake. Bhaibheri robudisa pachena kuti haiwa, two can work together only if they are agreed. Ndozviri kurehwa. Saka muchaona kuti to David success came, dreams were fulfilled, and then pride stepped in. Vanoreva zvirungu vanoti iwo pride leads before a fall. Pride comes before a fall. Ndozvakapana. Kuzvikudza kwakapinda mukati maDavid. Vanovereka kubhuku raDhanieri munonzwa imi vana Nebukadhinezar vachifamba vachibvunza kuti is this not Babylon that I built by my own hands? Vana Bherishazara vanobva vapindwa one pride vobva vati ndamunotora midziyo iri kutemberi yaMwari kuti iye nemhongwe dzake nepfambi dzake vamwire waini mukati memudziyo yaMwari yatogwa mutemberi yakanga yabva kuJerusarema. Saka ndozvinoita kana pride yauya, inoita kuti munhu afunge kuti iye ndiye atova zvose. Chimwe chakakonzeresa zvakare kuti this giant ikure mukati meupenyu hwaDavid arrogance. David had come to believe whatever men said he was. He ended up believing everything his subordinates told him he was. He could get everything because he was king. That gave birth to arrogance. Saka handirosa zvoita nezvokuti kana munhu uriwo une zvese kana kuti uriwo une yese manje, vanhu vanotanga kukubhirivhisa. Woudzwa kuti haiwa iwe hwiti iwe uri shasha, uri nyanzvi, uri dhara iwewe. Iwo ndivo vanototinhira pataundi. Ndozvinotanga kutaurwa navanhu nemhaka yekuti wane zvose. Izvozvo zvinoita kuti uve arrogant mukati mehana yako. Kufunga kuti you can grab anything, you can take anything because uri kunzi iwewe you are now a demigod. Wavachimwari iwe. Iwo zvakaita kuti David ave very arrogant. He became arrogant to the extent of taking someone's wife. Hama dzinodikanwa pamangwananano. Chimwe zvakare chakakonzeresa kuti this giant ikure muna David ipoinde yekuti he neglected his spiritual health. David neglected his spiritual health. My brothers and sisters, this morning, stay connected to the power source. When you get stay connected to your power, ukagara uri connected kunobva simba rako semukristo. Stay connected to prayer. Stay connected to Bible study. Stay connected to your relationship with Jesus. Stay connected with the Holy Spirit. When you get connected, you can overcome the giants that come, that dwell in our hearts. Ama tinodikana, the giants that we fight are
find the giant of lust in ourselves, never wander away from God. The giant that killed David is out to kill you. Don't allow this giant to ruin your testimony by 2 minutes of fall. Only when you make Jesus supreme in your life can you defeat this giant. The Bible says, come unto me, all who labor and are heavy laden, and I will give you rest. But the giants, they know that dwell in us, the giant of lust. Jesus is saying, come unto me, because he is the real giant killer. Christ can annihilate the giants that trouble our lives. So that David neglected his spiritual health. He disconnected from the power source. And when he disconnected from the power source, he fell profusely to the ground after one blow from the giant of lust. Ama zinodikanwa. Lust is very aggressive. David's fall started within himself. David's giant was allowed to thrive within himself, the giant of lust. It will not stop until it has destroyed your life and your testimony. There are some things that we can learn from the power of David's giant of lust. The giant of lust has power to ensnare the mind. Chinu chinoviruchiva, chine simbaro kubata fungwa nendangariro, kudzibata kudzisa mumambure, ekuta ugoni kuriroyo nora, kana kusunungura wabatwa, nebu kaka uti, nebote, kana kuti nembure, rinoviruchiva. 2 Samuel chapter 11, verse 2. Ino tuuza kuti, and it came to pass in an evening tide, that David arose from off his bed, and walked upon the roof of the king's house, and from the roof he saw a woman washing herself, and the woman was very beautiful to look upon. Bible parushas the word lokuti very. That word mkatume Bible is used sparingly. Bible arikoshandisa word lokuti very. Zviri prodigal shares. No. Roshandiswa nekusvidzora. It does not exaggerate. Bathsheba was very beautiful to look upon. Kana kune chunhu chisingana kidzikona kuona mukadzi akashama. But Bible baba not kwai akashama kudaro. He was very beautiful. Saka tova mfopa mai Bathsheba. She was the epitome and the finest definition of beauty. Usanyeberwe my sister uchiti kwaiyo unoverengwa pano akanaka. Ah, paiverengwa wana Bathsheba iwa waishikapo my sister. Waibona kuverengwa ipapo nokuti vanhu vanga toverengwa kuzvipukani kwemwenje nokuti mai avanhu vanga vakanakisa. Saka vana Bhaibheri vati munhu uyu kwai was very beautiful kureva kuti iwe haukunitoverengwa ipapo nokuti hausati wanyorwa mubhaibheri kuti uri very beautiful. Amuzwa? Saka ndozvitorekwa panapa nebhaibheri kuti aiwas mai avanzi yava nyenye kana tasvika pana mai Bathsheba yava nyenye kana vakamiswa pavanoti pamiswa chara kadenga. She was an absolute version of perfective. She was an absolute version of perfect, absolute beauty. The pinnacle of beauty and the definition of gorgeous. Don't mind Bathsheba. Baba kanaka. Saka David, waona runaku, wamaya. Anofunza kuti, who is this woman? Kuna kuti, akusatambu, wana mai wakaita sa Bathsheba. Those meta varume nhasika navasvika kumabasa avo, vasvika mumakereke vari kumapurupita vachiparidza, vasvika kumisangano yekupi nekupi, kungari kumaRari kana vari vepolitics, vana mai vavanoona ipapo vobvunza kuti who is that woman? The moment you ask that question, the giant of lust is now taking hold of your heart. Paunongotanga kubvunza kuti mai ava ndevapi? Ndomubvunzo wakabvunzwa naDavid ndobva apinda mumbure rokubatwa nethe giant of lust. David now only thinks of Bathsheba, forgetting who he is. He forgets he is a king. He forgets he's an example to the entire world. He forgets that the surrounding nations were taking a clue from him. He forgets above all God counted on him. He forgets he had a testimony to protect. He forgets
But in a moment of madness, he forgets everything. Chinoratidza kuti the giant of lust can ensnare. Dopa apa munobvunza kuti handizivi kuti chii chakabata baba. Baba vakanga vane mhuri yavo zvakanaka. Baba vakanga vanezvo zvakanaka. Vaizikanwa mumarani zvakanaka. Vainerwa zvakanaka. But iko zvino vavapandona mhuri yavo yakugara yokakumukopa. Vavapandona mhuri yavo yakugara yokakudelsford. Vavapandona mhuri yavo yakugara yoga kungurumani. Vanhu vanobvunza vachishamisika, aiwa, he is now ensnared. Wabatiwa nechibuka ichi. You want to go to quite Rudo, and you know, who's more house? Who's the Rudo? As what but one name Pure Ruchiva? What but one name Moniratu? Rachi Karapaui, Fumazakwa, Chaturi Sakanaka, Aujaya to Guanakuana Sakanaka, Nem Makaye, Nem Makaku to a but one name Pure, Rakabata Mabujafit. David Waganga Urayama's Mabaka Wanda, he had won so many battles. But when the battle of his heart came facing and knocking at his door, he failed resounding. My brothers and sisters, this morning, Fungwaya kuti, who is this woman, developed into a desire. Amazimanikano, the mind must be guarded if we are to succeed in the Christian battle. Otherwise, when this giant attacks, all reason is lost. It erodes, erases reason. Amazimanikano. Vanoti David wakasara asisina fungwa dziri kutora zvakanaka. Reason was eroded. Point number one, amazinodikanwa. Chandoda kuti muone kuti David reason, all reason was lost. Nechekuti Bathsheba was wife of David's powerful and trusted soldier Uriah. Point number two, Bathsheba was granddaughter of David's trusted advisor Eliam. Eliam, why were advisor, what of it? Uriah, why were a powerful and trusted soldier, what of it? All those 2 points, Zaifana kuti David azvitora. David akadaka zvitora pakuziva kuti mukadzi uyu ndiwo Uriah, soldier rangu. Mukadzi uyu is a granddaughter of Eliam, my advisor. Zvaifana kumupawa nyadzi, but nyadzi dzaka shaikwa nemhaka yekuti he was now ensnared. This information should have stopped David from his tracks, but like a cockroach on milk, ensnared the mighty warrior. The mighty singer was ensnared, and reason and caution was thrown to the wind. Amatradikana, David unounza Bathsheba kumbeda wake and committed adultery. David asimuno kutamba. He was a mighty singer. Ndiye uya waitika na Saul wabatwa nedimoni rokuziva kuti aiwa umambo hwapiswa kwandiri. Vanzi kwai maadvisors ake aiti ndiye munotora David auya kuibirei huyo. Kana David auya akaimba huyo upenzi hwaSaul hwaipera. David ari upenyu kati mezora nhasi. We did not need to go and create our own mental health hospitals. Vanangu chena taivada nemhakai masaikatiki wadza taivada taidana David oimba nokuti David waita akaimba upenzi hwaSaul hwaipera. Saidzokedzana, this is the man who is being defeated by the giant called lust. Amadzinodikanwa pamangwana nanu, chimwe chatodzidza zvakare pa this giant ndechekuti it dishonors. The husband who is a loyal soldier to David was dishonored. Eliam, his trusted advisor, was dishonored. God, andika, was dishonored by this very act yakaitwa na David, because God would boast and say, David is a man after my own heart. He was dishonored by David. Amazinodikanwa, kunyange naiye Bathsheba wacho zvakare, he is also to blame. She knew she could be seen naked on the top of the roof bathing, but she proceeds to undress and bath her from sorrow pedenga. Amazinodikanwa, be careful how you dress. Be careful how you walk. Be careful how you wrinkle your eyes. Don't create an opportunity to ensnare and entangle man. Mazvano iri kunetsa nyaya entanglement. The world has given several names to this giant. Ma celebrity ari kuti kwai I entanglement. Vana Will Smith nana Jada vachitaura kwai ndakati ndakamuita an entanglement. An entanglement. Saka David wakatiwawo an entangled kuna Bathsheba. Amazinodikanwa, chimwe chatinofanira kurangana zvakare ndechekuti every man or a woman is a brother or a sister or a lost soul in need of Christ's grace.
Munhu wese auya kuna Jesu amukamuta samponesi. He is your sister, he is your brother. Kana asiriwa, asiri a sister or a brother, asina kukamuta Jesu samponesi. He or she is a lost soul in need of Christ's grace. Help him find Christ by your behavior. Loshi kukule kwa pana. Saka mchona kuti there was a chain of events. Afterwards, David had to kill Uriah. Afterwards, David had to marry Bathsheba. Afterwards, this sin destroyed all of David's famous victories. It destroyed David's personalities. It destroyed David's testimonies. You know, parallel, a chain of events. Papa, I'm telling you, my life triangles for natural. It's a chain of events that come from indulging in this giant called lust. Amazi, what do you call it? You have a particular giant in your life. You have got a particular giant that dwells in your heart. And this giant must be destroyed. You don't need a counter-attack or some coward formation to destroy it. No, if you want to destroy this great giant that has shattered the lives of kings, the lives of presidents, government ministers, pastors, elders, deacons, bishops, and all the members, this giant has destroyed everything. If you want to destroy it, shichaki kawo information, yataka tiza kuhistirayo, jino chaka kutudane Jesu mkatimo penyu wako. Ama zinonikana pangwe mangwanani. Tadiska batikawona kuti David baga shi disconnecta from the power source. Everything went haywire. No kuti he was got connected to the power source. Iwe pangwa ino, tida kuna matashino. Ndiwo unoziva murume wako wakatiza ukaenda nechikomba chako unoenda Botswana ukaenda ku South Africa ukaenda ku Mozambique kwese ikoko uchina nezvidhoiri uchidzoka wakatenga mafiriji nemamota nemavits anokurikidzwa nemaboyfriend upombe ikoko iwo unoziva vana vako vamwe vakatorega kuenda kuchikoro vamwe vari kuchengetwa kwambuya kukumusha kupi kwakakuchakasira kumusika zupko after 2 weeks ka one. Iori koko ku South Africa, uri ku Mozambique na ku Zambia, wherever you are, you know your situation, that if God is going to come today, your situation is not right. Because of this giant. You know your situation. Mukadzi kutobatwa BP ne sugar, nokuda kwe behavior yako, yakutaranuka kwa rufa nengori. Amazinodikanwa, I'm talking to someone who needs to make a change today, not tomorrow. Zuwaro wapi wandi nasi, nukuti mangwana, jina akaziva kutu unoshika ipapo. Patu bata wani nezoi, nezoi tinge taifara now, but mangwana ninge wani nezoi. Today you need to make a decision to cut loose from this giant cold last. Praise be to God. Nukuti David waka jisu nungula, pa mandu yake ya inzi last, akazoke zana na mwari, kanadega ijane yika judge chivako. The Bible is loud and clear. We shall meet King David, for they have been redeemed by the blood of Jesus. There is power in the blood of Jesus. All those who come to Jesus in penitence and prayer, he is more than ready to accept them. Pamangwana nano, kana ulipuna matu wako, kuti you want a restoration. Wakatama kumuri kwako, but not name sozi, mwari don't care. Wakaraba mukati, but not name sozi, don't care. Kana ulipuna matu wako, I want to be freed from this entanglement. I want to be freed. Iko kwa uri, Jesus, ukeremu KFC, ukeremu chicken in, nemu kazi ye, asiri mkazi wako. Where is your family when you are enjoying the bounties of this life when your family is struggling? This is the question that we are supposed to answer wherever we are. Amazinodikana panguwa ino. Ndola kupedzisa nichita rukoko. There's a story that is told about a man who stayed in Kenya. Murume uyu waishanda pa hospital ya Jomo Kenyatta International Hospital. Munhu wainzi, zitala ke wainzi Mukobero wepukulu. Mukobero wepukulu, waigaropi wama medari e kugona kuitabasa pa Jomo Kenyatta International Hospital. Waipi wainzi, Worker of the Year Award. Saka zvinonzi, every year, waiwana mukombe Mukobero wepukulu. Saka zvinonzi izvoni, but pane chinhu hani chaishamisa pa hospital. Ndeja kuti every day nenguva dzakota to 11 makuseni, everyone aiva muward. Aiva muward ye intensive care unit waifa, quarter to 11, every day in the morning. Yaiva ward yaiklinwa na Mukobero wepukulu.
aita kana mukina mukati mentenzi bikae what zvinonzi vanhu vanoda kukama misoro maiko na kutono zvikuona nekupenya kwaita flow yemitenzi kainit sasa nita kudaro zvinonzi utungamiri hwepa Jomo Kenyatta International Hospital vanotsvaka vaprofita vanotsvaka vafundisi vanotsvaka mabishopi kuti vauye vose vaite munamato unokosha vakakomberedza wadhi nenguva dzakota to 11 maxen zvinonzi rimwe zuva vaungana kudaro kota to 11 chichaya vanoona mukobhewa pukulu achipinda muintensive care unit apinda imomo akanga akabata hufa yake yaishandisa kuklinisa anosvika ono disconnecta the intensive care ward apparatus obva aconnecta hufa yake otanga kuklina mukati meward and all the people that were disconnected from the power source they died ama dzinodikana wherever you are ndati kufa kwawaita spiritual and the neglect that you have done to your family and the neglect that you have done to your wife, to your children, to your father, to your mother because of lust. Imaka yokuti you are now disconnected from the power source and you are virtually dead. But when you want to rekindle the spirit, you need to get connected to the power source. And the power source is Jesus in your heart. Munamato wako here pamangwana nanu. Could you want to be connected to the power source? So that when you think again, you need to come back to your senses and say, Lord, I'm coming back. Say, Jaya, Riera Katis, Erika India. Rinoti da fuga ndo zwakira kuna baba wangu. Handikarambi chika chikafu changuruwe. Handikarambi njini muranda. Kumbako baba wangu kune zimba shinji zokuka. Jesus has promised us a kingdom. And you want to be part of that kingdom. Is it your prayer this morning so that we can pray together? Tinokukurai mese musunge tsoka dzenyu notauda kuna matashino. Wherever you are, we are now praying. Sungane tsoka tione kuna matokufanya. Baba vedu, munoshamisa muri kumusoro kudenga. Tinokumuvongai mukati nemangwana nano. Neshoko renyu rinogara nokusingaperi. Panguva inota wana mukana wokuongorora upenyu hwa David. And the giant that killed him is the giant of lust. This giant is latent in our hearts. But in Timi Moga, you can create in us a new heart. You can create in us new beginnings. Tino kumi omari sikai matiri moyo mucha. Kuna baba, kuna mai, kuna mkoma noyo, no musika noyo. Kuna chembere yone hara vayo. Vabatu wane simba aru chiva. Vabatu wane simba aru pomwe. Patuwa mangwana nano tatenda na shokorenyu. Kuti when we are connected to Jesus, the power source, we can be redeemed from all the maladies of sin. Redeem us today, O Lord. Save that man, save that marriage, save that family, only by the power of the blood of Jesus. Tinokutenda Mwari nokuti muri mudzikiriri wedu. Tinokugamuchira ino mangwana nano, nokuti ndimi une simba rokutiponesa. Tiponesei kuti hwamanda pacharika kuti vakaita kuda kwenyu. Nesiwo tigoverengwa pakati pevachaponeswa. Tazvikumbira muzita raJesu. Amen.